Sorry nekukudisturb ndandi ndambonyora mucompensation ende ndakambonyora futi kumashure kubva pazvakatanga ndaingonyora mucomment section. Ndakutumira picture kuWhatsApp maiona. Ndandiri palive saka ndachandaona. But ndanyora kubikoko kuti SIS MELLY ndatumira picture kuWhatsApp. Alright, ndaindoona. Ndakambonyora futi uyu murume uyu asi mudevere here. Haana paanotoredzera chindevere here. Mira ndichase picture matumira. Mira ndichase. Amuna bosa picture ipi. WhatsApp. Hapana picture. Ndakutumira ipamu. Aiwa, mangotrai kufona mukazoti hai chete hapana picture. Aiwa ndatumira saka kune imwe SIS MELLY imwe saka ndoda ndekudhara yatika katuto. Kwamuno iyo iyi ndo yamatumira yamatonyora kuti yamusina kusa picture iyi ndio WhatsApp number chaicha iya ndiye inongoshanda pavanhu kufona pamalive chete. Ina 837. Aiwa 837. Aiwa iya ndatumira ku 837 ndepi kwe. Ndatumira ku 837. Kana mangotumira ku phone isiri iyi yatiri kutaura iyi. Yatiri kutaura iyi. Matotumira ku phone isiri iyi. Tumira yapa tu. Andina kutumira ipapo. Tumira itu iyi ndio correction number. Andisikunzwa zvakanaka ndiri pameshini wepatricia ndiri pameshini pressure kumonitor saka Alright, mozotumira ndotarisa. Saka ndakabvira ndakataura kubva pandakamuona ndikabvunza vana vangu vakati zveshuwa anenge mwana vavo ndikati baba vane vana vakawanda ende kumusha kwavo ndekuchukula bhawayo ende vana vakapararira nenyika. Iyo bride kwachona kune zvakaitika zvakawanda wanda. Iyo bride vamwe vacho vari muSouth Africa munana Joburg nemunana Kesum. But mwana wacho ndiri kutera kumubata gotwe randiroziva ndandakakura naro ndikutadza kuribata. Iye bride mirai mama murutaura chakunze mukureva iyo bride ava bride baba vavo baba vavo ndo vandinoziva vakafa nokuti baba ava vaa70 something. Vaiti ndeva 72 ende vakaita vana vakawanda more than 10-15 uko everywhere. Iyo baba ende mafeatures nezvese. Ndakabvunza vana vangu ndikati munhu baba wati mutanhami tinovati mutanhami mudeveri wanga wari musoja waSmith but waizvarisa saka kumusha kwavo chaiko chaiko kwakaitika manzonzoni akawanda ende my friend nini mukadzi wavo babavo akashaya. I'm sorry about that ndiye akadai akandusa but ivo ndikavabata vanokutaurirai munondikina picture zvinofoni yavo haisi kuita ndakaiti hayi kubva pazvakatanga haisi kutika pamwe wakatengesa foni pamwe wacho dzinenge dzakadaiwo musoro vanongirikina zvakawanda vanhu zvahiri udo story muda kuenda palive ega nditange ndakundikina tozotaura mapedza tozokukurukurirai matakamaona picture kuti muri kuona munhu sei. Alright, moiseda picture chitiona kuti tifananidzwe vakafanana here vangaita vanhu vamwe chete here. Hazvisingaite ndosakambobvunza kuti haasi mudevere here mwana uyo haasi kupicha chindevere here. Ndikutsvage kuti tokutumirai endai zvei kulive. Alright, pakanaka mutasa kuWhatsApp. Alright. New lead anzi ndiri kufunga pane picture yavanayo yavari kufunga kuti baba vakafanana nevamwe vanhu vavanoziva asi yavanhu ava ndevechindevere. Vari kuti ivo vaitamba nemudzimai wababa ndizvo wababa vaEdhi kana kuri kuti ndivo vanhu ava kwai asi chindevere asi mudzimai wachona akafa. Saka regai timirire picture racho riuye. Picture rikauya then tokombeya mapictures aya toona kuti ndizvo here vanhu vavanogona kuva vamwe chete here. Vari kuti baba vaEdhi apa iko zvino hatina chaticharamba zvozvokuti vabereki vangu vakafa tichagozviramba sei tinogozozvirati sei ivo nokuti tatoona kuti apa vanenge vaitinyeperawo zita saka takungotora everything chinenge chauya totanga kumboita follow up toona kuti haufa anomaona apa chaticharamba pamwe vaiti naibvunza kuti vabereki vachiti vabereki vakafa takazvoka tu pamwe variko rikaitite follow up yelead ikutogwa navakomai namamai toona kuti zvakafanana sei notora kuti vanhu vakafanana hanzi hana ndevele chona hana
anomaona nzeve letsona havana asi handisi kana vachigona zvonyatsotaura shona zvokudaro zvinoitika vanzi toni yavo vaita semundevere kana kwai looks ndevere handizozivi hangu kuda havo kuda ndisina kunyatsokuwisisa kana kuona si vaitaura shona chaivo vaya hamena pamwe ndivo regai tichange taona picha yachona tinzwe titsvage baba vacho vari kufungidzwa kuti ndivo vataura kuti ndivo here anomaona then tozotanga ipapapo regai tione kuti ndivo here right kwanzi mwana wacho mwana wani Magi ndifanira ukatione ndiani ari kudaro Hello. yesi mainini maswera sei Taswera sei SIS MELLY. Taswera ndave palive ndiri palive iko zvino saka matimu kuenda kuchipatara mangwana ndikuenda kuchipatara mangwana operation yangu iriko kuma 12 saka apa varinoparita pamberi ipapo pamberi ipapo SIS MELLY ipapo pamberi ipapo pandakuratidzai ini udzai vateereri chii chakaitika SIS MELLY ndaitsvaga mwana ndakarorwa ndaane tenisi nemurume wangu handiti tiri kuno kuMozambique kumaputo murume wangu ndio kuno kuMozambique but anobva kuNyambani saka pese apa taitsvaga mwana ndobva kwauya ambuya vake mukadzi wasekuru vake hanzvadzi yamwene vangu zvikanzi problem yeni haidi chipatara handei munotariswa kuna mune masare but kuno kumaje kuMozambique havati masare vanotanzi kutsamiliwa alright ndokubva saka murume anga akundipawo pressure kuti like hausuda kuti uende ikoko zvinhu hazvizofamba zvakanaka ndokubva ndati hanzi kwankuri kusaidire kwavo ndobva ndaenda nambuya vake vaendobva tasvika kune n'anga iya SIS MELLY tasvika kune n'anga iya mai vaya ndobva vaita zvavakaita ndobva vanditi imimi mune masare but munoda kuti muite semuchekwe ndikati hazvina hazvo mhosva kuMozambique ikoko kuMozambique kuno kuri kuNyambani kundo kwandakaenda ndobva ndaenda ndobva vanonditarisa mai vaya ndobva vakumbira huku 3 ndobva vauraya huku 3 dzedzi ndobva ndagezeswa mvura inenge ine ropa rehuku andika ndapedza kuita paitese nemurume wangu kuti handiripo but murume wangu haana kuitwa dati treatment yakaitwa inini nokuti zvainzi problem iri kwatiri inini saka ndobva mai vaibva vanditi handei pasi pemuti so ndobva ndarara pasi pemuti paipai ndobva vavhura makumbo angu saka pavakavhura makumbo angu vachitarisa ngwana umwe wakadzi angu aripo kusanganisira nambuya vacho naye vandikutaura iva vanga varipo zvikati namai vai apa pane masara apa vachinhingirikina vachinditarisa kuzasuku ndobva vabata reza ndobva vaenda kuzasuku havana kuona chinhu ndobva vauya pamusoro pandakuratidza yapo ndobva vandavakubati vachida kucheka ini ndobva ndadabati kwedu isusu kuZimbabwe ndoziva kuti masare anogara kana kuti uko kunobuda nhingirikini china kana kuti apo patinosangana nemurume apa chaipo saka zvokuti apa pamusoro apa zvikanzi aiwa ndopatiri kuona ipapo vakandicheka pasina kana chinhu ima muna kuchekwa chibhinzi here chibhinzi chachona ichi hachina kutombochekwa chitoripo SIS MELLY but hachisi kuoneka nekuda kwokuti chironda ichi chakakura veduwe ro ndariya ndavhunduka veduwe rakakura SIS MELLY saka makachekwa rini ndopazoti ndakachekwa rini wekuti mikore karongwati pato ne1 year murume wangu akutokonfirmawo panapa saka muri kuti 1 year kubva pakazotanga kureacta kudaro kuchinja kudaro rini pakatanga kuchinja kunyatsochinja kudai so pane 6 months pamwe pese apa panga papora muchifamba zvakanaka panga pakangotsvuka kudai so but pasina kuoma asi ndichingofamba
ndinoti ndingabatsiriki pachirwadza sisimeli kwete kuti pachirwadza sisimeli ndinorwadziwa ndikutaura nemi izvezvi nditori murodi kudzokera kumba nokuti ndibati operation mangwana then kana vandiita operation vatanzi I have to stay there kuclinic 5 days here kana kuti 6 ndokwandonge ndiri mangwana operation vanoda kugadzira chii paoperation vada kutonoremova that thing yandakusenderai iyo chironda icho kunochibvisa vanoda kunochibvisa because zvanobata neuku kusisimela handiti susu kuzimbabwe tinodhonza nhingiriki nemathinjeka saka uku kusaidi 1 uku rine nhingiriki nemathinjereka rakatokanganisika saka vari kutonoda cheka saka muchidzokera kuna mai makanovaudza vakati chii ndakadzokera kuna mai vavo ndikanovaudza vakati aiwa dzokai pamwe pane zvimwe zvechivanhu zvisina kuitika imini baba venyu vanga vakarora ndikati vanga vakarora vakatorora vakapedza pane zvinhu zvinenge zvichingoitika vabva vatanga kubata kuti pamwe ndaamwene venyu kudii saka simela zvishande izvi ndatone gore rese handigone kurara handifari sisimeli hembe dzandinadzo ndine hembe ndine chii handikwanisi kupfeka because handitorina tatifidi plus apa bhurugwa hamutogari makapfeka kapa handitogari ndakapfeka ndotongogara handitogoni kufamba zvakanaka neitotanyangara kunge mwana kudzidzira kufamba ndazviona mungafambi makavhara makumbo hazvigoni hapatobatani pakurara chaipo manheru ndotoisa mapiro 2 pakati apa kuti ndingokwanisa kungosuduruka but sisimeli gore rese rapera ndorara ndongoita musana chete ndazviona hazviiti ndavhura ndamerera kumerera kudai kuti neimwi ndatofunga kuti makachekwa bhinzi aiwa inombochekwa izvo kutoti kana vanhingirina vandiita operation ka ndodzoka futi kuna sisimeli ndokuratidzai kuti onai operation yavanhingirikina yavaita even mangwana kana ndaenda koko kuchipatara zvaitwa ndichakumbira murume wangu asende yepicture futi kuna sisimeli nokuti ini ndinokufolowa izvi singaite patikono zvinoenda akuzoda kurejesta kana antiselina vazovhura ningi ndopa ndichazorejesta ndofanira kuti ndipotewo ndichibatsira handiti mukuona ipapa ndakumbira munamato ndizvozvo saka ndofanira kurejestawo ndipote ndichibatsirawo vanoda kubatsirwawo kana kuti panozouya vamwe vanhu vanenge vane the same problem ndovaudzawo kuti ngavasanochekwa ngavangoenda kuchipatara kana zvaramba zvemwana munhu ngosiya ungonogara unonogara ikoko manga maroorana nguva yakareba zvakadini abamni tane 10 years tisese but vari kusapota ingonzwisai kuti mwana chipo chinobva kuna mwari anosapota zvokutoti iya ari panapa but problem manje shona hanyatsotaura plus english yake yachona hainyatsobuda but anonzwa ake aiwa ngavachiziva kuti mwana chipo chinobva kuna mwari havasi vese vakapiwa chipo chemwana ende hakuna munhu anozvisika animaona munhu wese akasikwa namwari uchisikwa papayaka hauudze mwari zvaunoda paunosikwa uchibuda papaya unotobuda mwari vakatopedza newe kudhara kana usingaiti mbereko unozozviona watokura kuti kwainga mbereko wamwari kungoita ina handisi kuita saka zvinenge zvakato zviri mupurani yamwari vakangonzwisa ipapo chete zvinenge zvaita zvakaoma kugamuchira kana kuti sometimes futika kutomirira nguva yamwari is the best marivara manetseka matambura mwari anogona kupai ndogara ndichikudzai testimony panapa yangu ini zveshuwa sisimeli ione vandinyorera mapiritsi neimwe inonzi jeliso yavandituma kuti nditenge ndatotenga zvese mumunhingiriki nemufamasi saka vanditi hanzi ndingoita ndikasvika kumba ndongopa pageza rara zvavataura kumozambiki vanonyatsorapa here vanorapa sisimeli especially kuno kumaputo kwandiri kunoku vanorapa but kana kuri kunze uko ndokungoriwo neproblem but kunoku vanorapa kunoku vanotorapa because nhingirikini even nyangwe that doctor vanga vachinhina neni I think havazitomborive muno mumozambiki zvavo vazomboriwo muno mumozambiki saka ndo vanditarisa vakandiita matest achona ese andaitwa kuti vaone kuti kana ndine chirwere kana kuti ndine shuga zvese vatasa kensa here pachironda ipapa vatarisa plus ichi kai chanzi kana chachekwa nditika vatanzi sezvo chiri critical like this vanofanira kutochicheka then kana vachicheka
chotoendeswa kulaboratory ndokwavanofanira kutoti vachiendesa. Then after 3 weeks ndo patichanzoudzwa unzweni what is the cause of this, kana kuti pane something chakakoza ichochocho, kana pane kuramba kuchingorapwa ndichangoramba ndichirapa, but vatanzi zvechivanhu izvi musaendi. Handizvo zvechivanhu nyangwe nesu tingatojamukawo kuti kuindepi hazviiti. Saka alright. Saka vedu weka mumwe wedu ndakudzai ari kukumbira minamato mangwana ari kuenda kuoperation yechunhu ichochi chakaburiswa nambuya ava chavainyepedzera kucheka hani maona. Saka ari kudawo minamato. Munoziva operation guys, munoziva theatre. Unenge hauzivi zvinoitika kutheatre, unenge wakatorwa neanesthetic yayo kuti unogona kunovata usingatozivi zviri kuitika. Saka ari ngoda minamato hani maona. Ndatoona hangu kuti matanga kukaenda minamato mumacomment section umu. Pano mwati may you receive your own child in the name of Jesus. Amen. We accept. We receive. Amen. Chokwadi. Right. Saka no problem. Tinewe pamunamato mningi wangu usavhunduke usiku hanhasi tinenge takakutokubata newe pamunamato. Pagrupu redu remaprayers riya timu racho rakatoteerera pachange pachitorwa munamato nezita rako nhasi. So go well my sister. Mangwana uchimuka please let us be the first people also to know kuti zvafamba sei. Alright, Sisi Melly. Because I see kuti you have a beautiful marriage nemurume wako. Satan adangopindira pakati, but it's not gonna happen. Be healed nezita Jesus. Alright my sister, we'll talk tomorrow, but usatye zvinoita. Alright, Sisi Melly. Thanks. Thank you my sister. Right. Saka ndipapa guys, ndizvo zvizvo. Akakanganiswa kuchekwa, ameno zvakaitika kuti vakamucheka chii chacho chavakamucheka nei ameno. Mukapaona kungoti kwai hazviiti kuti ndikutaridzei paFacebook kuti ndinoblokwa. Iye anga achiti ndikutaridzei hangu but hazviiti kuti ndikutaridzei because pamberi apa. Hani maona. Saka zuka unosenza tinosora tablokwa. Hani maona. Panototyisa ndatozvibvunza ingati anoweta sei because zvazviri ndezvazvekuti chero kaweti kakanoguma kudai musati weti dzimonguva inenge ichivavirira ikanoguma kudai paronda iroroka panotoitika mashiripiti chaiwo. Utojamba chaiko kujamba chaiko ndo zvapari. Hani maona. Ndo zvapari. Saka anyway guys, okay, ndoni picture ratumirwa namama vaya vatumira picture kuti ndiro here. Let's see. Vatumira picture. Baba vasiri baba. Aiwa baba sawa. Aiwa baba sawa. Aiwa basi zvakatosiyana basa. Aiwa basa. Zvakatosiyana basi. Havasiriwa tumigwa zvakatosiyana cheko havasi tombori zvachose. Vanhu tu vakatosiyana. Anga ane sare anzi akaroorwa nemurume wake 10 years. Saka pa 10 years anga asina kuita mwana. Saka zvokuti unochida mwana pa 10 years hama dzinenge dzakutaura and things like that. Ndobva murume ati ndawana mbuya anogona kutibatsira. Murume ndiye akatomeresa kwambuya ivavo. Handiti mbuya vaye ndosvikotaura kuti une masare. Handiti ndokunocheka picture harichi ndikutaridza ndoblokwa nasuka. Hazviiti ndoblokwa nasuka. Ndokunosvikocheka meti vaichekei. Hanomaona tushati vaichekei ini. Zvino kumberi uko kwakareacta imi kuita zvakaoma mufunge. Saka anzi remember aiwa vasiriwa kuda kana paine mumwe ava vasava picture ratumigwa iwa kana chonda kutaridza imi maiwa vasi avasiriwa kendikozo vafonera ndinzwe. Amen. Kutaridza picture yacho muone kuda kuona kuda ungatokuvharira iro. Unoona here picture. Yeah. Iro
iro vasiriva havasi but ndicharikanda picture muone ndicharikanda picture muone ndicharikanda muone picture ndicharikanda right hanzi baba vemufi amen regai tigozitarisa handisiyi regai titarise handisiyi right hanzi baba vemufi okay handizivi notozokonfema sei manje handizivi regai tigonzwa regai tigozonzwa hanzi baba vemufi oright regai tigonzwa kana vari baba vemufi hati vari kunzi vapenyu kana vari baba vemufi vanotadza vangatadza kuziva mwana wavo chirakaonda regai tigova papicha yacho tione kana ari mwana wavo chero mwana wavo akaronda achirwara havangatadzi kuziva havangatadzi kuziva mwana wavo havangatadzi regai tigovasendera picha racho regai tiwane baba vacho vawanikwe tivape picha remwana wacho tione kuti vanomuziva here hanzi mazuva avo aitove vadhafu hanzi havazina shami shami anovaziva feya in person vachakasimba shami wacho arisi yanyatsa kuvaziva zvekutodaro vachakasimba anonyatsa kutovaziva chaivo vachakasimba shami wacho arisi orit chiregai tigozosendera baba vacho kana vawanikwa tione kuti baba vacho vanoziva havangatadzoziva mwana wavo chiranga achirwara hanzi nzeve imi makadzonepi nzeve dzababa vai dzagara dziri muheti imi kaimi vainzeve ndidzo right chimwe chinhu guys nzeve wakadzi baba vaigara neheti yavo yeuro wakadzionepi iwe nzeve iwe handa patarizi zvakaoma alright chapa baba vacho ratidzoti haufa alright guys regai chiregai ndiinde asi ndisati ndainda ndiri kuneswa nevanhu vakawanda vari kuchitokumbirawo kuti vari kumboitwa testimony time yenyaya yekwaprofeti vanhu vandinetsa hanzi tokumbirawo testimony time yenyaya yekwaprofeti poshi nyaya iyoyo ine vanhu vainda konhasi yemukadzi wokudurban vanhu vainda kune murume wacho nhasi kune vanhu vakutomubatsira kuseriko kune vanhu vakutomubatsira ufunge munyaya iyoyo kune vanhu vanotomubatsira vari kumubatsira kuseri right vanhu kwanzi tokumbirawo mafeedback evanhu vose vakanga vachina matigwa vaya vamwe vakaenda kuzimbabwe direct paground vanhu vakawanda vamwe vari kuti tovanokumbirawo matestimony handimaona hanzi tokumbirawo matestimonies ezvavakauye mutitaurirewo zvakaitika saka ndichanyora nhamba apa guys timbotora at least 3-4 people timbonzwa matestimonies kuti zvaufa kuti ati vamwe vawaindewo nechisimba handimaona regai ndingoisa nhamba pamufoni nandizivi kuti vanoyarini 895 6489548 4837 ndodzamuri kufona nhasi idzi musazodzifona pamalive ese ndedzanhasi chese right ndawisisa kuti hanzi picture nderababa vacho saka ndati baba vacho ativari kunzi variko here baba vacho ratikapiwa nhamba tovatumira picha raad havangatadzi kuziva mwana wavo kana ari mwana wavo havangatadzi kuziva right gaitore first kola hallo kola ndiri right uri sei ndafona kuti nditaure nyaya yamuri kuvhunza yematestimony allright zvinenge zvinhu zvakandiendera nepamwe handimboziva kuti chii chiri kuitika okay how haisi hayo testimony but zvinhu zvese kundiendera mudondo from norway kutoita kunge pakana kuti pane mhepo yandakadenhana nayo kana handisi kutonzwisisa sisimeni ndandine situation yekuti ndakatoengenjwa and then ndobva ndaita pamuviri tatoronga kuti ndakuenda kuonekera kuhama ndobva ndafona ndikanamatirwa tisimeli kuchizotanga kutsvaga munhu kudai hapana zero kwakaenda imbuka ndokwakaenda tsuro kubasawo zvinhu zvacho zvese around me hazvisi kutonditira handisi kuzivawo kuti chii ende ndandakatomirira kuti ndifone nguva yematestimony kuti ndimbotaurawo makatamatigwa rini makatamatigwa achitanga kuuya kana kuti rini
mazuva azvatanga aya ndachoita ndichitedza ndichitumira airtime ndichifonera ndichinamatirwa but yo sorry my sister handiziviwo pamwe saka rari kurwitsa handizive sisimeni gatimbonzwawo vamwe vanhu vachafona kuti vachati but ndangoti ndifonawo nditauro zvivazvinhu zvazvitondinetsawo mukati memwoyo wangu. Alright, Kola, thanks very much. Gatimbonzwawo vamwe. Right. Hello, tendai ndeipi? Tendai munetsi ndeipi? Ndakudohla kuenda mberi namatestimony guys, chega ndikatire pano. Ndohla kuenda mberi namatestimony ni guys, hatiti nyaya dziri negative dzakatodai. Right. Varipo here vamwe vada kufona apa tinzwe. Varipo here vamwe vane matestimony vada kufona. Shuga yebrown wabva waya neghost iwe wadi kutaura usiri ghost iwe. Right, fona itinzwe vamwe vada kufona. Alright, hello, Kola. Hello, Kola. Hello? Yes, Murisai. Oh, I don't. Right, can tell him. Come across cho. Hello? Murisai. Hello. Yes, Murisai. I was still right zvedu. Matestimony ari kuitika ndaapaya. Angu matestimony akangona matirwa chete. Okay, indakanamatirwawo. Svika ndevapo vainamatawo. Vainamata? Vanhu vainamatirwa, vanhu vainamatirwa panapa. Okay, indakanamatirwa naProfeti Joseph. Apa imunombounza vanhu vakasiyana siyana sisi tutange tabvunza. Aiwa, ndiProfeti vanhu vatondikumbira twanzi itai mafeedback vanoda kuendawo kuZimbabwe saka ndakumbira ive yakatokumbirwa nevanhu handisina nguva kuti kumbira kuti timbonzwa mafeedback evanhu vakanamatirwa saka kana makanamatirwa naProfeti Joseph tipewo feedback yenyu. Ndakanamatirwa munoziva upenyu hwangu wangu wakasungwa kudai SIS MELLY. Iye zvino kunzwa kusunungurwa makumba ezvimba kurwara kurwadziwa mwiri kubasa zvinhu zvinomira mushe. Iye zvinezvi ndakanzwa kuti vari kuuya kuno kuUK kuno tikuita kugadzirira kuti vakauya ndonamatirwawo futi ikoko kuBirmingham kwacho ikoko. Makorokoto Kola, Mwari vakuitirai zvakanaka. Zvakafamba diti? Zvakafamba, munhu waMwari chaiye. Ndatoona kama vakabva matwaisa profile picture yenyu. Kola. Aiwa makavugadzirwa zvinhu zvakafamba. Minamato yenyu yakanzwikwa. Profile picture ndikuda kuti ndinovafarira. Vakandinamatira vese vainditambisira nguva dzangu, vachinditambisira nguva yangu. But Prophet Jose kubva pandakatanga kuziyana navo, kubva kundinamatira kwavaita. Ndine hama dzatone vana yezvino. Wow. Tori nepamwiri because ndakaendesa cousin yangu 3 months ago atone pamwiri yezvino. Wow. Ndine matestimony asingaperi evanhu vanda kurifeya. Ndine shamwari yangu anga ine brother yake anotora madrugs ezvino izvapo uchisina. Ato munhu kwai kuti asoma saka ndinoita handigoni navo. Pandakangonzwa kuti vari kuuya kuEngland kuBirmingham ndakati Mwari zvino address yacho tipei SIS MELLY pai vanhu ndichakupai address mamuchi wati vari kuya kuEngland musina date ishiwa neaddress ndichakupai address ndichakanda fly. Alright. Ndakamborikanda though. Ndakamborikanda ndinoda kutokanda futi. Kandai futi vanhu vaziye Prophet because muno muEngland ka tinotambudzika zvokuti takasiyana nevari kuAfrica kuti totambudzika isu totambudzika takaruma bacon neliver makuti tsvinyira vari kuAfrica kutambudzika makaruma bacon neriver noriver tochema takabata bacon neliver ndokusiyana kwazvo asi tinenge tiine nhamo
saka vanhu kumusha havazivi kuti tine nhamo vanofunga kuti tigere kuno kudiaspora zvinhu zvakanaka ndizvozvo kuchando but varungu havashandike navavo ndizvozvo mabasa acho haasi nyore uchingokwira ndege unokwira ukaberekeswa zvaunenge wakaberekeswa zvidhoma kunoona zvichikuomera saka kunoku it's not fun and games tinenge chitambudzika zvokuti vazhinji vedu mapepa haabudi asi kutambudzika asi kola kutambudzika yenyu makaruma bhekoni nerivha anotambudzika zvangu ndakaruma bhekoni nerivha tinenge tichiti bhekoni nelivha ka keke richibva umo zvinhu zvichiita asi tichichema hedu tichichema hedu saka kuchema kwevanhu vari kuafrica nevari kueurope zvakasiyana ndizvozvo zvakasiyana asi tiri kuzhamba kuno kuengland vanhu tiri kuzhamba asi aiwa ngelivha zvedu tinenge tiine livha yedu that's good aiwa ndafara call I'm so happy thank you for your testimony I'm so happy ndichakukandirai flyer mozoda madhiso ari kuya aiwa itai kandai flyer ti munhu wamwari auye uyu alright pakanaka my sister god bless you okay sharp right hanzi isusu vari kutenda zvomwoyo wese hanzi zvinhu zvangu zvakafamba zvanga zvandiomera zvinhu zvanga zvisingamake sense upenyu hwangu hwanga wadengenyuka asi ndakanamatirwa zvikaita plus hanzi kune vana who are coming vakatonamatirwawo vakatokwanisa kuti vaite vana and things like that saka zvinonakidza izvi zvinofadza right varipo here vamwe vari kuda kupawo matestimonies avo guys namba ndakapin up vari kuda kupawo matestimonies vakanamatirwawo yaini matestimoni enyu tione vakanamatirwa yaini matestimonies enyu tione uyu angachitrai kufonera peki hanzi dadorisi iwe dorisi mapudzi upota uchitenga livha uchititumira kuno kuafrica iwe dhora inozi chi 1 pound per kg shuwa yakachipisa pota uchitumira kunoko right vari paira vamwe wada kufona guys do we have vamwe wada kupawa matestimony testimony yako uya nayo wakazvimiririra yako testimony iwewe uya wakazvimiririra varikuda kufona guys musimbisewo vamwe vaende vakasimba varuda kuendawo kwaprofeti uko vasimbisewo vaende tione kwaprofeti kwai kune vanesi vanonzi madzibaba edhibhoni hamusati maenda togoenda tovazesa tindi isu ndo vanouya pano isu toendako here isu isati ndiko isu ndo vanouya pano isu tongoti takaimaita tione zviri kufamba here totaura navo hatindi isu right vari paira vamwe vada kufona guys vada kupawa matestimonies avo alright hallo kola mushe kanjani mushe kurisei ndiri right inangu handina testimony achinangotaura nemusikana wauya pekutanga chiti zvinhu zvangu zvakaenda mudondi ndandichingoda kumupawo encouragement yokuti zimwe nguva mwari anenge achitokubvisa muchinhu izvo zvokuti waitopedzisira kana watozviraya kana kutosagara zvakanaka manejiyo saka ndasafunga kuti the end of the world it also happened to me ndanotsvaga rubetsero ndikati ndoda kunamatikwa ndakuda kutonobvisikwa but ndakangobviswa musituation iyoyo namwari ndakatongozoona warorangwa mukadzi munhu aakungoisa vana uko neuko kuti umu asingagara zvakanaka so she must not lose hope and she must also continue to pray ega amen thank you my sister right. Thank you god bless you right hanzi word of encouragement hanzi kola ndakaitambwawo iyoyo but mwari vanenge vachikubvisa pazvinhu ndikolawo vadaro right pane vamwe here vada kufona .
pane vamwe roda kufona. Right. Okay guys, kana pasina tongoti aiwa vari kuda kuenda batai manhingikiri, batai masekretary avo, batai masekretaries avo, batai masekretaries avo kuZimbabwe uko, mobhuka moenda kuZimbabwe kana kuti motaura navo moona kuti mabatsirikane. Handitika kwai chiko chikupenya chinhu chiri kupenya sha chiro pane chiro chiri kupenya. Right guys, nambokutandadzai handiti chega ndimbozorora nambokutandadzai. Imi mukashora. Right, pana ari kufona. Kola hello. What happened to Kola? Asikola usirious ukundibhaza. Kola kundibhaza sure. Kwanza abatiki zvokudaro kuZimbabwe kwacho. Keep on trying, rabai muchizama. Right guys, regai ndinde nyaya dzandinadzo muWhatsApp mangu dzakawandisa umu. Tingatozorara pano. Nyaya dziri muWhatsApp mangu dzakawandisa. Tingatorara pano. Pane ari inonzi chi kwai kune kuya uko kuOman uko. Umwezve asiri uya. Ari kuOman uko ari piko. Miraitoni. Munzwe nyaya dzakewo. Naimi, vanhu vari kumwe kuWhatsApp kwangu vachitanzi kwanzi SIS kune maagents anoinza vanhu kuUK. Kune maagents ari kuinza vanhu kuUK here imi? Diaspora. Ariko? Kune maagents ari kuinza vanhu kuUK naimi? Ndikutsvagire munhu kuOman. Man, nditsvage. Right. Are online here. Let's see. Right, foneka haisi kupinda. Ndigai ndigomubata muzviwire zvokuOman. Kwai nemusikana uyu. Mirai. Kwanzi nemusikana uyu. Hanzi, ndakawana basa kuOman. So munhu wandoshandira akatora passport yangu. Kubva pandakauya kuno handibhadhari. Saka ndanga ndiri kuda rubatsiro kuti wandidzosere passport yangu. Munditengerewo tiketi ndidzoke hangu kumba. Munhu ari kuOman uyu. Ndobva ndamuti inda kumapurisa. Zvikanzi takaenda ari kuti ashanda 3 months hanombopuwa. Cheto tegai ndigomuunza
agozvitaurira ega. Hanzi ndakaenda chinzizvo, onai zvakanga akapromisiwa. I don't know kuti muchaona here. Zvanga akapromiswa. Zvanga akapromiswa. I don't know what you see here. Kwai takaenda chinzi munopuwa 400 to 500. Kwai tasvika kuti kachinjirwa tikanzi 300. But kubva zvaashanda asati ambopiwa. Asati ambopiwa. Saka hanzi ndakatombozwa nomumwe munhu kuti chimbotsvaga chiimboti kwafiwa kumusha. Handika ndoda kuinda. Saka ndandati nini atipe nhamba dzani dzemurungu. Anomaona? Atipe nhamba dzemurungu. Titaure nemunhu wacho. Saka munhu wacho naagoni chirungu muarabhu agent. Mukadzi wacho hanzi pakaipa, hanzi aurare kona tukona apa abhadharwi mari remember aushandira mahara. Hanzi handichatobvunzi. Hanzi rafu and everything. Pakaipa. Handika. Saka mirai tinzo akaenda rini? Hanzi ndane 3 months ndaveko. Hanzi ndane 3 months ndiriko. Saka mirai tigomutsvaga. Tono tikamubata auya ataure. Aripiko osho. There's a message one. Mirai tuone. Mirai tuone. Yakuringa. Yes. Hello. Yes, something in what say? Network yake. Hello. Network ingoti reconnecting. Kaiti try kati tizame futi. Zvanga daira. Tizame zvakare. Hello, what do you say? Hello. Hanzi handiziko hanzi para kwandoziva kuenda noripota haabvumidzi kubuda gedhi. Haabvumidzi kubuda gedhi, haabvumidzi kuenda kumashopu chero kudiyana kugara muyadhi. Saka hapana kwaanoziva kwaangatana kuenda iri kukata ndofunga iWi-Fi. Ndofunga iWi-Fi iri kudonha ingoti reconnect yobva yadonha. Hello, ko Wi-Fi yako yakaita seko? Wi-Fi yacho inonetse. Mene pamwe inetse. Right, ndave palive. Taura nyaya yako fast isati yadonha tiwe. Ndati ndave palive panapa pane majournalist aripo ana Sisi Mavela Simhlanga nyauye. Taura nyaya yako tinzwe kuti wakafamba sei, zvakafamba sei, wakaenda sei kuOman ende chii chiri kuitika. Ende uda rubatsiro gwei? Ndoda rubatsiro rokubva. Right, unenge uri free rini ndikokufonera utaure zvakanaka notiko zvino unenge wakamanikana. Uri free rini? Kola. Asi murungu apinda kola. Guys, murungu unenge apinda. Murungu anenge apinda. Regai ndite ndikiri arrangement naye ndikozokuningira ndikozokudzai kuti anoyarini anditika regai arrangement naye ndikozokudzai kuti anoyarini. Saka move nousiku hwakanaka nditika ndichauya zvangu regai timbopedza zvababa veda vatikodzoka zvedu mufufoso vari kumbondidraina power rangu handiti. Right, saka guys morara zvakanaka nditika kanzinga kuti munhu voice note. Alright, Sisi Mavela ndikati munhu voice note ndichakuforwardrai any conversation dzacho dzese ndichakuforwardrai mumbodzitsemura platform kwenyuko. Anomaona majournalist handichatofoni making handichatofoni murungu anenge apinda. Right, chiregai ndinde guys tozobatsana tinde toita nditika so tozotaura guys muswere muwata zvakanaka nditika gai ndimbofunga next step kuti aufa. Bye bye guys, love you.